Matanarua, Maturarua. Nai mariwe, Atungerwe, Apunzwe, Amanikizwe. Anoita kuda kwake nenguva yake. Tinongotenda, tinotenda, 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 tinongotenda, tinotenda. Mamukaseko vanhu vaMwari. Anyway, I'm good. How are you? Munofara here? Muri seiko? Nivukile sifelani uvuke njani? Mambomuka sei? Kuseni kuno. I'm good zvangu. Hanzi komagerwa futi. Wazoona nhasi naimudikani? Wazoona nhasi? Ndagerwa rini kwini? Ndatone mazuva matatu. Ndatone mazuva matatu funge ndagerwa zvezuva. Akomana kuZimbabwe kuri kupisa kana mazogara. KuZimbabwe kuri kupisa. Kwete zvekutamba. Saka ndakatoona kuti ndinotsvirei zvangu. Ndinofirei. Handina chekufira kuZimbabwe kuri kupisa. Kwapisa kudaro worse kwandiri izvezvi. Kunyika yandiri kuri worse than Zimbabwe. Kuri times 4 kupisa. Saka ndofirei. Ndiri ndofenda zvangu munyika yevatorwa ndonzi pana mai vakafenda kuno ndoti ndiri kuitei. Muri sei guys? How are you guys doing? Anybody in Dubai? I'm in your land, Habibi. Any Habibi in the house? Habibi? Habibi, I'm in your land. Habibi, are you around? Habibi is here. I'm in Dubai, guys. Ndangotenda Mwari vari kungoramba vachingoita kuti zvinhu zvifurike. Ndakakokwawo kuuya kuno kuDubai kuzoshumira. Saka ndiri muno munyika yeDubai mufunge. Nyika inopisa iyoyo. Unoshawa kuti wodini. Kunopisa. Saka tiri muno muDubai. Matakakokwa kuti tiuye kuzoshanda. Ndauya kubasa kuno kuDubai. Ndiko kwandiri tichingotenda Mwari. Ari kungoramba achitifurira madoors. Saka ndiri muno zvangu muDubai. Kana uri muDubai unogona kungondiona. But manje kwandakakokwa kunoku is a private function. Very private. Ndedzimhombinga saka ndakangodeidzwawo ndikati Mwari makanaka. Saka ndakaudzwa kuno kuchi private thing chiri kuitwa kuno kuDubai. Ndikanzi uyai maititi munotikomborera tinokudai. Saka ndiko kwandiri. Ndakagariswa muhotera yakanaka fani. Ndichionawo view yakanaka fani. Vasikana ndo Dubai yacho iyi.
kune vasingazive Dubai vakangofananawo neni. Ndiri muhotera yeMandorokwati, so this is where I am. Ndichiona bichi, ndichiona marodhi, ndichiona nzvimbo dzakanaka. Very beautiful it is. I didn't know Dubai is beautiful like this. It's very nice. Tall buildings, the beach, nice roads. Inini handisati ndakamboya kuDubai then. Handisati ndakamboya kuDubai, so this is my first time in Dubai. Ndinowanzoya ndichipfuura, but now ndauya kuzoshumira ndiri muno muDubai, saka tinongotenda Mwari nezvozvo. So ndimo mandiri. Ndakaiwawo nevamwe vanhu vari very very private, very very private. Vakanditi amaititi uyai kuDubai, and aiwa tafambiswa munyasha tasvika. Saka ndenge ndichihosta function yavo imo muno muDubai. Mwari achitiitira zvakanaka. It's very beautiful. Mandiri macho very beautiful view, makanaka. Unoonawo nyika. Saka ndauya kuzorova iyo tinotenda tiri muno, and vari kuuya zvakare kualbum launch. Vari kutenga matickets. Ndakanzi ndiuye nematickets, ndauya nawo kuzosiya matickets ealbum launch. Guys, Mwari akanaka. Ndiri kunyeba, Mwari akanaka. Saka imi muri kunonoka kutenga matickets muchikundwa nevanhu vemuDubai. Muri kukundwa nevanhu veDubai, vanhu vemuHarare. Launch iri kuratidza kuti inenge yakazara vanhu vekunze, because vanhu vari kutenga matickets from all over United Kingdom, Dubai, America. Saka kunenge kwakaload. Saka tengai matickets. Matickets anenge akutoda kutonopera. Imi muchiverengera. Tengai matickets. I know kuti vamwe makati month end ndakakuchengeterai. But kasirai both maticket ari kufamba. So ndokwandiri. Kana uri muDubai unongonditi hai maititi unogona kutondiona, anditi unogona kutondiona. So tengai matickets. Mazuva ari kufamba guys, handimukwani mazuva ari kufamba. Mazuva ari kufamba mazuva ari kufamba. Nhasi date ndiani? Nhasi hasati 20. Mazuva ari kumhanya. Mazuva ari kumhanya. Saka usanonokerwe. Usasaririre pachiitiko chakanaka chakadai, chokuti munhu wese ari so excited about it. Aona nevanhu vari kunze vachiti huyai tiri kuuya. Zvinoda kuti zvakarongeka. So huyai guys. Nhasi ndi 19, handiti mwedzi watopera. Tengai matickets. Uyai kualbum launch. Uyai tishumire Mwari. Uyai tikomborerwe. Uyai tikudze Mwari. Nditika. Uyai tikudze Mwari.
kuchemera ndakagerwa zvinochemedzera izvozvo. Kurupisa kuZimbabwe kurupisa plus inini zvebvudzi ndiye ndichitongotaura kukufadzaiwo zvangu. Handizi munhu webvudzi, ndagara ndiri munhu weshoti yakana kugerwa. Saka payana ndamboedza kuti rega ndichengete bvudzi. Yuwi ndotsvirei. Wainzwa musoro kutota musoro, ndikati ndiri kufirei naye, ndiudzeiwo kuti ndiri kufirei. Hanzi mukaona maititira chii ndiri kuchengeta bvudzi, batai murove. Ende batai murove boys. Then ndichitonyeba ini. I really wanted to keep hair, but ndaivaviwa guys. Ndaitsva. Unozoti ndinodikitira, ndaisweta, saka no, ndandisingadi zvebvudzi. Ndaisweta kwete zvekutamba. Ndaisweta kwete zvekutamba. Ndikone zvikuru kupisa zvokuti unyatsoona kuti beta zvako kugara usina bvudzi racho. Beta kugara usina kurupisa. Elisima ndiri mune ekona asida kubuda panze, ngobuda panze unonzwa kunge wakubvira kuti bvire. Ende isusu vamwe tinobva tatoita problem, maskini edu haadi zvotsva. Ende kuZimbabwe futi kuri kupisa. Time ino is 11:56. 11:56 ndonguva dzekuno 4 minutes to 12. Hanzi itai yenyu zvemawigs. Taura hako ndichinge ndinongokondinya nezvemawigs izvozvo. Ndakaneta guys, I was racing, I was doing something. Ndautozorora ndangoti regedzai tingombouya palife tagarisa kamazano zvekuti amalife nyaya dzemalaunch dzinonzwa is just a lot of work. I swear it's just so draining. Kuzoona zvonyatsonzi zvinhu zvabuda unenge wanyatsa kushanda chaiwo. Saka manetera ndakaita amusikumaziva. It's just so draining. It's not as easy as it looks on the day. Then you just say, shakabuda. 9:56. Ndekubiko kukuri 9:56. Ndekubi. Kurunzi 9:56 to 10 is sukunoko is to 12. It's to 12. Pakutenda masikati. Saka guys, rakambogadzirira zvandoda kumbogadzirira. Ndimboronga zvandoda kuronga. Imi ndichataura nemi time. Hanzi kuno 9:57 ndokupi koko South Africa. Saka takasiyana nehour ndezvo. Tasiyana nehour. Tengai matiketi guys, tengai matiketi. Toda kuti panopera vanhu vari kuti vachatenga musi welonjera. Pagedhi hapasi kutengeswa matiketi. Guys, let me be very frank with you. Pagedhi hapasi kutengeswa matiketi. Saka ukada kuzouya uchitegwa kutengera tiketi pagedhi, unogona kuzoswera wanzi wadzoserwa kumba. Tererai kana ndichitaura mazwana ndizvo venyu taurisa. Tererai kana ndichitaura. Matickets haasi kutengeswa pagate on the day. Matickets anotengeswa kushop kwangu. Shop number 5 Samora Mall
iri muna Samora Machel between 4th and 5th opposite N1 hotel. Ndo parotengeswa matickets. Okay, ndo parotengeswa matickets. Oro munotifonera, matifonera tokudirectai kune matickets. Mukatenga a VVIP ticket, anditika mukatenga VVIP ticket, inini personally ndinouya naro, anditika mukatenga VVIP re 100 ndotouya naro kumba kwako ndosvikokupa personally, because unenge wakatikoshera ka VVIP, unenge une rukosho rukuru, kukosha kwako kwakanyanyisa, saka tinokuvigira. Saka ipapa ndine mbinga dzangu dzandatovigira muno muDubai, ndadzivigira t-shirt nema VVIP ticket, ndo wandavigira kuti ndivape, andimazvona. Saka ndokona kuti ndiri kukoshesa vanhu, saka ameno wako andidya. Saka guys, bye bye. Mbozorora. I was racing, I was doing something, and I'm very, very tired. I need to sleep. Ndikamboti vate ndozomuka tozotamba. Ana kukwa iwe chikudhumana nemi muDubai, wewe uchidhumana neni ndichindepi nai unochidhumana neni ndichienda kupi? Imo munyika ino yakakura pano nekwamutoko ndiri ndorashika. Mao ndizodetserwa paredhiyo. Mao ndizodetsera paredhiyo iri kuti hello pane arasika kuno. Mudhumana kamwe uchauya kwandendiri, kana uri kuuya kwandendiri kwandiri kuhosta, unondiona. Kauya kwandiri kuhosta unondiona. Vari vangu Jehovha, kauya kwandiri kuhosta unondiona sweetheart. You look amazing in short hair. Thank you. Kasi guys, it's your first time doing short hair. Vanhu munoshamisa. Inga pa profile pangu one picture iri pa profile pangu iko vinezvi ndakarohwa Zuda. So why are you surprised? I have always been a Zuda person. I've always been a Zuda person. So I don't know why you are shocked. Munotofana kushokwa mukwana ndakuchengeta vhudzi. Because ndiri munhu weZuda. Zuda or short hair tint takairega because shumba avadi zvetint, saka no zvetint takarega. Hanzo nenguva kuita kunge munhu werumba. Saka tint ye white yandakaregedza, but anyway, ndiri munhu weZuda. Pikicha riri pamusoro apo iZuda. Paprofile pangu izvozvi papage pano. Saka mufanira kushamiswa, ndozvandiri. And besides, kuri kupisa guys. Amene kuti vanoita vhudzi mururarama sei kana vanorukwa chaiko. Ndakarukwa ndakadonhura ne2 days, ndakarukwa mumabhandi, so ndatsva unzwa kuti shwe. Unzwa kuti shwe. Sweet. Can I be in your inner circle, please? Inner circle racho no uchidei na iwe.
ina seko reiko ina seko ramuri kuda kuvenderei? Handina ina seko ino. Kana muchiti can I be in your inner circle? Pamwe ndaraswa nechirungu zvorevei mukuda kudii? Amene vanyora kuti can I be in your inner circle? Handizoti vada kudii? Inner circle ramuri kuda nderei? Handongorizivi. What is the meaning of inner circle? Munai murandakadzi. Andombozoti chii chinonzi inner circle. Saka ndapedza ndataura nemi. Tengai matiketsi ndozvakakosha. Hanzi umuhle nezuda rako. Thank you sweetheart. Rakutomera jino ndakaregerwa ratone tuma days. Andi muri kuona kuti bvudzi racho naritani. Andi muri kuona apa. Ndakarowa zuda mupavanga chaiyo mupavanga dobigwili chaiyo. Zuda but anditi muri kuona kuti tuvhuso totomera. Bvudzi rangu haritanomera. Saka izvozvo zvirakuto tikaita wiki mutoona patone carpet apa. Revhudzi. Saka bvudzi rangu rinokura nokukasira. Apa ndagera isindatone 3-4 days. But anomukono kuti ratomira tuvhudzi tu. Pana ndakatogerwa zuda chairo recooking oil chairo rekuti hamusare kana chii kana chii. But bvudzi rangu haritanokura. Hanzi chimbotarai handina chekutaura ini. Totaura nemi time. Ndambozorora mirai ndimbozorora guys. I need to finish up what I was doing. I was racing for something. And I need to finish up. Let's chat later, Nditi. I love you. God bless you. God keep you. Marakuitira zvakanaka. Muswere mushe. Mirai ndimbozorora. Ndikapedza zvandikuita ndikamborara. I think pandozomuka ndendabo. Anditi. Ndendabo hanzi album launch iri kuitwa kupi? Marina Convention. Marina Convention iri pa Long Chain Plaza. Long Chain Plaza ndo iya iri ku Belvedere. Handinoziva Long Chain, hapana singazivi Long Chain. Ndiko kwairi Long Chain Plaza. Pa Casino Marina paipai. Panotambirwa makasa paya. Then mudenga mune a convention center iri mudenga imomera nakanaka. Inonzi Casino Marina imomo na 5 p.m. time yekusvika red carpet muchipikichwa. Makapfekwa hembe dzakanaka. Red carpet kureva kuti ndo hembe dzedu dze dzakasinopenya. Classy elegance. Ma night wear aya ndo pachimabudisa ndo paanoshanda. Namasutu nezvinhu zvakangonaka rucheno rwemhando yepamusoro ndo romodi mupfeka musiwo. Bozi red carpet. Motogwadhoko mapikicha enyu kuma 5 6 takutotanga program inopera na 10. Saka ukazoda kuuya late unogona kusvika zvadi zvapera. Okay? Saka guys, bye bye. Totamba time endborara. Pakaneta ndombokunyeberai ndakanetesa. Saka totamba time. Bye.